Tasheedzwa kunoku nokuda kwenyaya yaikunzi yaitika so tamirira kunzwa kunzwa mhuri dzacho kuti zvii zviri kuitika. Zimbabwe ndiyo mhuri yacho yasvika ndiyo mhuri yacho yasvika ndiyo mhuri yacho yasvika rega ndinyatsotorera padhuze tione kuti zvii zviri kuitika zvii zviri kuitika Chivabuditsai. Vatakure muchishandisa jira riri pasi. Madi kubatsira. Madi kubatsira. Ndomhwere dzamuri kuona dzasvitswa mudare idzi. Hanzi mabva kupiwa zukuru imi. Toko Nyamapanda. Hanzi tabva kuNyamapanda sekuru, zvino basa taakusiya mumaoko menyu. Zvakanaka, kwaitirei Nyamapanda sekuru taurai tinzwe sekuru Musundagore taure nemi kwaitikeiko? Hanzi chii chaitika vazukuru? Ndati kwaitikeiko taurai neni kazukuru ndinzwe. Sekuru, uyu murume wangu medu kumusha Chirega kuchema. Hanzi nemuzukuru ataura sekuru uyu murume wake uyu hombarume kwakanga achifambidzana naamai vepanext door pavo. Anga asacheme mudare aikona. Hanzi chirengedza kuungudza wapinda mudare. Iye hombarume muridzi wemukadzi uyu ari kupi? Ndiri pano sekuru. Zvakanaka. Ndakakuti kudii pawakauya pano muzukuru wangu? Hanzi uchipinda mudare rasekuru ndakakuti kudii iwe? Sekuru zviri kundirwadza sekuru. Shuga gore ndiri kutorwadza zvekuda kutouraya munhu sekuru. Makanditi kana paine zviri kuitika pamusha pako uchazvibata chete. Nezvo nhasi ndazviona zvisei. Handinoona uri kuona raitika iri. Chokwadi sekuru kusunda gore. Zvakanaka zvinoera mai rinosvibisa dare murumanzwa. Chokwadi sekuru. Ramai rinosvibisa dare rani. Nasekuru. Rakanaka handidi kuti vanhu varambe vakadai kana vachinge vasvika mudare asi ndakakupa pakati pakai. Kana vachinge wasvika ukaona zvawaona uvhura bakatwa bakatwa rako wasiya kupi? Hana sekuru handidi kuti mudare murambe makasviba kana zvinhu zvakadai ndakakupa bakatwa ndakakuti kana chiitiko chaitika unondiudza wovhura bakatwa randakakupa riri kupi? Bakatwa rako riri kupi we? Bakatwa ndarikanganwa sekuru. Zvakanaka haufaniri kuita chiitiko ichocho unoda kushandisa bakatwa rako remudare asi ndisingadi kuti zvakadai zvidzoke mudare rako rupanzwa. Hana sekuru waifanira kuchengetedza bakatwa rako uchiziva pariri zvino ndakukushandisira remudare zvanga ndisingafanire kuita ndakakutaurirai vazukuru ndakati anotamba neuroyi makatamba nezvamuri kuita ndounonzi uroyi ini ndinouraya uripanzwa ana sekuru ndakakuudzai kuti zviitiko chi maitiro aya handiadi ndouroyi ini zvikadzokoreka ndinouraya usundagore akaramba uroyi handide zvekudai izvi Vanhu munofira mahara muri kubatsira namai. Hanzi ndosaka ndakakuudzai kuti ndinonzi sekuru Musundagore mhandu yevaroyi. Handiti zvakadai izvi. Ndiri kuti kana imani amai dzika mana baba musati zvipi. Hanzi muri pano imi maita uchapupu munoudzana mabuda muno nevamwe kuti dzika mai handidi zvakadai izvi. Zvakanaka zvakanaka izvi zviri kuitika izvi vazukuru vangu izvi. Hanzi zvakanaka izvi zvamunoona izvi. Kutofa zvavo sekuru. Zvakaipa sekuru. Hanzi chidzikisa shungu dzako muzukuru wapinda mudare. Wasvika mudare dai pasina sekuru hamairiziva iri. Hanzi dai ndandisiri ni zvino maizozviziva here izvi? Ndesaka ndakayambira iwo kana uchinge waona usaita hasha. Ha ndiyo mhaka ndakaudza iwe muchinda wakapinda mudare iwe uchida rubatsiro kuti kana waruona usaite hasha. Kuti sekuru ndini ndinenge ndarigadzira muno. Kurwadza zvinoda kutouraya kana kutoponda mudzimai. Ndinoziva muzukuru zvinorwadza, ndiri kuzviziva kuti zvinorwadza asi ndiri kuti chidzikamisa hana yako. Hatitanga kubatira dare. Ichokwadi sekuru. Ndini sekuru musingagona. Hanzi zvingakurwadze muzukuru asi sekuuya kwawakaita uchichema kwandiri. Zvino ndakubatira dare iri chisiya zvese kwandiri. Zvakanaka, zvino vazukuru vangu handingarambe vazukuru vakadai mudare haikona. Hanzi handingarambe vazukuru vakadai vari mudare. Ndee ndakushungurudza nyama nyama dzavo. Ndakushungurudza nyama dzavo. Saka ndichakukumbirai mese azukuru. Hanzi vazukuru ndakukumbira imi. Ndichamboti kumbobuda panze. Kumbobuda panze. Ndosara nevazukuru ava. Ndosara nevapwere vairi ava. Vosunungura. Vosunungurwa. Ndichivabvunza kuti chii chakaitika. Vobvunzwa kuti chii chaitika ichi. Zvakanaka saka ndingati mese kana makamboenda imi panze azukuru sekuru amboita basa ravo. Vanyamuka imi vazukuru imi mumboenda panze. Ndiri kuziva kuti makagumbuka, makabatikana, asi ndiri kuti dzorai hana dzenyu. Ani makabatikana asi dzorai hana mukasvika panze apo muve nekuwirirana pasave nebopoto. Nekuti masvika kudare. Mava padare. Zvakanaka nyamukai muende. Zvakanaka iwe zvandakuita muzukuru iwe. Ndakuti pakasa ndakupasa bakatwa waigona. Chienda pari azukuru avo usvike uratidze mabakatwa iro pamusoro pawo asi urivhure mbichana mbichana urisiya usina kupedza kurivhura. Zvenguva nokudukuhwa vanosunungurwa mai manje haikona. Ndakataura ndakati muzukuru ndauye zvakadai. Akataura kuti hamudi maitiro akadai ndiwo vanhu chaivo vamakaringa sekuru. Zvakanaka tichavabvunza kana achinge asununguka kuti zvakafamba sei haikona. Vanhu ngavasatambe dare vanofira mahara. Zvakanaka, zvakanaka. Chirasiya henyu akadaro, chirasiya akadaro, chibva asiya akadaro hake. Vanhu ngavasatambire zvakadai izvi. Ndinozoti musindagore akaipa, musindagore akaipa, ndakazvitaura kare zvaikona. Aiwa makareva sekuru makati maringa varoyi nevanhu vane ushereketwa ihwohwu. Zvakanaka. Aiwa achasiya akadaiswa anosunungurwa kati achasunungurwa. Wanisunungurwa dai uzopindawo kana kuti aiwa unovasunungura ndozoti ava vanenge vachida vakabatikana achine hasha handiti. Saka tati ivava vauya avo venyika kuti vaonewo vatoriwe navo akona kuti azvionere zviri kuitwa munzvimbo nokuti panguva yafonewa paye ndichinzi sekuru kuna ndakusimuka kunyamapanda ndakati kwete handingarione ndega haikona. Vanhu vanoziva kuti sekuru anonyepa sekuru anonyepa ndati vazvionere varionera kai. Aiwa variona sekuru. Ah, zvakanaka. Gare gare ndovasunungura anosunungurwa zvishoma nezvishoma kuti varara vakadaro haikona. Ndiro rushairo. Ah, zvakanaka. Zimbabwe mamuchingozvionera zvanga zviri mudare rasekuru Musundagore. Ndiri pano nemhuri yasangana nechiitiko ichi chekunamirana chaitika munzvimbo yeNyamapanda avo vazouya kwasekuru kuti vasunungurwe. Saka pandiri pano ndine muridzi wemukadzi uyo anga achibirwa. Ndine dzimwe hama dziri pano dzekumukadzi nedzekumurume. Saka izvezvi baba mungandiudzewo muri kunzwa sei nechiitiko chaitika? Ah, chiitiko ichi zvinhu zviri kundirwadza zvikuru yekuti mudzimai wangu hapana kana chaaishaiwa asi semunhu aingotaurwa ungonzi mafambiro aari kuita ka haana kumira mushe ka ndokubva ndaenda kwasekuru Musundagore ka ndovandibatsira ndizoona chiitiko chipi chaitika ichocho pari zvino nhasi. Ah, zvinhu zviri kundirwadza. Ah, but makazvitenda sei zvekuti makabva mangotanga nekungomhanya kuuya kwasekuru? Zvii zvachinyatsoitika? Mune zvamakamboona here imi besides vanhu kukuudzai? Mamovements ake achona aaita uyezve unhu hwaanga akuita wachonaka unga kuratidza kuti unhu hwaaimboita kare neunhu hwaakuita manje manje kusvikira pane zvinhu zvazoitika izvozvo izvi. Haa, ndane kumufungira kwandaiita kuti ane mafambiro asina kunaka. Ah, zvinosuwisa. Zvinomukunzwa sei baba? Ah, zviri kundidzimba, zviri kundirwadza zvekuti haa inini hangu mukadzi haa handichadi. Eish. Ya mukadzi handichadi. Zvakaoma. Ko mhuri manje? Haa mhuri ndinogona hangu kugara nayo. Haa mukadzi hangu handichadi. Anongoramba achingoita unhu hwake hwaari kungoita iwo. Eish. Hazviri nani. Ah, zvakaoma. Ava vari padivi penyu ndiani? Ava mukoma wangu. Oh, eh, makadii baba? Tiripo, makadiiwo? Aiwa, tiripo. Ndimi masangana nedambudziko iri. Ah, zvinonyadzisa. Eish. Chiitiko ichi chatikatyamadza zvikuru. Eh. Eh, handina kana ma, kana zvizhinji zvekutaura. Hey, asi ngozi mumusha ka iyi zvekudai manonoka kusvika zvii zvaitika pakadai? Ah, pakaipa. Hey. Ndanga ndisingambofungiri kuti mainini wangu wangaita zvinhu zvakaita sezvizvi. Hey, zvazvakaoma. Saka pamunogara kupi? Tabva Mutoko Nyamapanda. Nyamapanda. Hey. Ah, idambudziko guru chaizvo. Aiwa tinotenda baba. Ah, pakaipa. Alright. Ah, rega timbonzwa kuna amai muridzi wemurume. Eh, amai makadii? Ah, tiripo. Eh, nedambudziko iri ramasangana naro iri. Zvinorwadza baba pandandisingambofungira kuti mai Chipo angaite munhu wakadaro. Nezuro chaiye kuti unyatsouya nemaguru nematumbu. Mai George oyi kumba kwedu kwauraiwa mombe. Zvaiziva hake kuti ari kuuya kuzondipota awane kuenda nemurume. Saka munotozivana nawo? Tiri vemuraini mumwe chete anotori shamwari yangu. Eish. Eish, makatamba mese kwemakore mangani? Tane 8 years tichitamba tese. Aish. Saka kureva kuti vanhu vaidanana kanguva yese? Ndisingatomboziva. Omanaka. Apa murume wangu akangobuda manheru ndichamuenda pamashopu kunoona bhora. Ini handazoti ndobhora racho raaiona irori iri. Saka imi mazozviziva nguva imi? Makuseni ano pandadaidzwa nana bamukuru. Maiguru ndovatondidaidza mukadzi wabamukuru ava achiti mainini uyai muone murume wenyu ari kupi. Eish. Eh, ndanzwa kuti pana tete. Chokwadi. Eh. Ndarwadziwa mwana wangu. Muroora uyu taimuchengeta hapana chaimboshaya. Ndabatikana pamwoyo pangu apa. Takanobvisa pfuma kumusha kwavo yakawanda. Ndabatikana. Handizivi ndingaite sei. Ndabatikana nezvaita. Hapana chaishaya zvese aizviwana. Ah, ndarwadziwa mwana wangu. Eish. Ah. Saka imimi pamakore ese aya vagara hapana kana chimwe chinhu chamaimboona kana chii mukufamba kwavo? Hapana chatakamboona asi maitiro akanga akuita. Muroora ndichitomuudza kuti muroora kamunhu aka handikanzwisisa. Vachidai vaishamwari yangu mutete ndikati ah alright chiona kwachichagumira ndizviona nhasi ndikunzwa hanzvadzi yakundifona kuti mhanyai ndikati ah ndabatikana ndikushaya zvondoita sei. Eish. Ndikushaya Ah. zvondoita sei ndakatobvisawo 1000 yangu ino kunoroora muroora wotiitira tsvina yakadai so. Eish. Ah, motosimba tete. Ndarwadziwa. Motosimba. Ah, ndangoona Zvinomupa. ndangoona apa hama hama dzemurume ma mune hama dzemukadzi here dzamauya nadzo? Alright, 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 alright. Oh, imimi ko imi munogara kupi mama azofonerwa mukasvika? Afonerwa nditori kubasa kwangu totengesa ndafonerwa kunzi ndozvaita bamunini wenyu kuno itomhanyai tiri kutoenda kwasekuru ndikati mondidirecta kuti ndekupi kwacho ndomafambiro andazoita kusvika kuno kusvike zvechokwadi ndakuona ndo zviripo. Eish, eish, chikadziko chinorwadza. Chikadziko chinorwadza. Zvinorwadza. Ah, panguva yakadai ndingokurudzirai kubatana, musashandise hasha. Because zvinoda kutonzwisisa chaizvo munopedzisira mapara dzimwe mhosva. Eh, ah, mamuchingozvi Zvakaipa mukwasha kuti munhu ingogara kana uri pambi ingogara wabuda pachena pane kuti uite zino irema. Mhuri yeZimbabwe muri kungozvionera rine manyanga hariputirwe nerimwe zuva zvinozongobuda pachena. Ndizvozvi zvatasangana nazvo e, mumhuri yatinayo panapa. Mhuri yeZimbabwe tadzoka mudare masekuru Muzondagore e, vaya vanga vakanamirana vasunungurwa saka tati tiwane mukana wekuonana navo titaure navo tinzwe kuti nyaya yavo yakambotangira kupi zvii zviri kuitika because tazongowana maresults but zvine kwazvakabva. Eh, baba eh, zvakatanga sei kusvika pachimiro chakaita seichi chatasangana nacho? Zvakatangira kuti amai avo vandikumbira mari vasingandidzoseri vachingonditi uyai kumba muzoona muzotora mari muzotora mari. Saka pandaisvika kumba kwavo vanga vasingandidzoseri mari vakatongotanga kundiitira mumwe yekuti ndiri murume ndakazongozviona ndega kuti hapana mari apa zvazviri kudaro. Saka Kusvika pakuzobatwa kuda chii. Saka mati kudya bota ndokuti zvienderane nemari yenyu. Ndakatoona kuti mari yanandakavapa vanga vasisakwanise kuidzosera. Ei, chionai ngozi yamazopinda baba. Ndakungokumbirawo ruregerero hangu pane zvaitika zvese. Ei, zvino manje chimiro nemhuri manje. Ndozvandakutokumbirawo ruregerero kumhuri nechimiro. Watiregerera. Mukuru, munotii nedare rabatwa nasekuru? Haa dare zvakaoma. Zvinorwadza. Zvatirwadza. Zvatasangana nazvo izvi. Zvinhu zvatanga tisingatarisiri mukati memusha uyu. Asi ndinotenda sekuru basa ravabata rekusunungura kwavaita. Sekuru. Eh, makasimba here sekuru? Sekuru anosimba, anosimba here wangu? Aiwa, tinosimba. Zvakanaka. Eh, sekuru tiri kuona dambudziko iri nyaya dzemujolo gumbo mumba gumbo panze yanetsa muZimbabwe. Eh, tichiona chiitiko chakadaiwo vamwewo vachibatwa e, sekuru hatizive kuti mudare renyu iriri e, munotiwo mhuri yezimbabwe iri kunze uko kune vanhu vakawanda vari kusangana nedambudziko iri zuva nezuva vamwe vari kuzviuraya vamwe vari kuita sei vamwewo ndo vane dambudziko iro rekunamira irori hanzi nhau idzi dzawanda sekuru dzevakadzi nevarume vari kuita gumbo mumba gumbo panze vachitiza vavakaroorana navo Mungati kudiiwo sekuru kumhuri yeZimbabwe kune vamwe vazukuru vanga vari kuita izvi vachiri muchivande vanga vasati vabatwa. Zvakanaka. Vazukuru vangu so nyaya iripo pano ndikuti musatambe nazvinhu zvakuita sei? Ana sekuru nyaya iripo pano handidi kuti mutambe nezvinhu zvakadai vari kunze uko. Nekuti so mazuva ano mishonga yatiinayo munofira mahara. Hanzi nemishonga yatiinayo nasekuru munofira pasina. Panenge ndikusunda kute so ndichiuya so ndakauya ndakamakana nevaroyi ndakauya ndakamakana nemhiko dzakawanda. Gore pandakauya ndakauya ndakamakana nevaroyi ndakauya ndakamakana nevazhinji vanoita zvisakarurama. Nekuti varoyi akada kundiedza masimba angu munaona. Ani varoyi mukada kundiedza simba rangu muchariona. Saka ndikuti mhuri yenyika ino nemhuri dzose musaite maitiro. Mhuri yeZimbabwe nekune nyika dzose musaite maitiro aita vaviri ava vasvika pakubatwa sezvizvi. Kana kubata mabasa ahuroyi so ndiri kuzviramba. Kana kuita zvehuroyi hana sekuru ndiri kuzviramba. Dzimu rangu inini musunda gute so haribvume. Hana sekuru mudzimu wangu ini musunda gute handiidi zvese izvi. Chandinenge ndakupa muno mudare soga chine mhiko. Hanzi chese chandinenge ndakupa mudare chinenge chiine mhiko dzacho. Chinoramba kuti pauri paitwe chakaipa. Chinonoramba kuti pauri paitwe zvisakarurama. Saka mazwi andinawo ndinongoti siyanai nemaitiro akadai. Mazwi andinayo ndeyokuti siyanai nemaitiro aya. Munofira mahara azukuru. Munofira mahara. Zvakanaka. Ndisaka maona imimi ndakudaizai nekuti panguva yandafonerwa ndaona kuti chiitiko ichi handingachitambire chega ndikati ngandifonere imi muuye pano muzvionerewo vanhu vanenge vachizotaura achiti sekuru ana sekuru vanonyepa ndikuti zvionerei kuti ndo zviri kuitika kana mazvionera mhuri yezimbabwe mugutsikane kuti sekuru shuwa ane zvaari kuita vanhu ngaasiyane nemaitiro aya munofira mahara Ana sekuru ndosaka ndashevedza imi watori venhau kuti aewa vanhu vasafungidzire kuti ndezvekunyepa vaone kuti shuwa ukange waita izvi unokonana nemhiko dzavo unobatwa ukafumurwa pamberi penyika. Aiwa tinotenda sekuru nemukana wamatipa. Zvakanaka ndoziziva kuti kunyika kuna sekuru anoshora nekuna anofarira asi tikuti kuna anoshora ngaasvike pano azvionere. Hanzi nasekuru ndinoziva kunze ikoko kune vanoshora kune vanotaura zvakawanda asi aiwa ukange wasangana nezvizvi uchazvionera wega ita musikanzwa ako asi kana wasangana navo uchafumurwa. Eh, nevamwe vanoshora ngaachenjere kuzvitorera mhepo. Hanzi nevanoshora ngwarirai kuzvitorera mhepo. Musazoti sekuru Suda kuti haana kutaura. Hanzi musazoti handina kutaura. Zvakanaka vazukuru vangu ndati chandinotaura mashoko angu ekupedzisira ndekuti siyanai nemaitiro api. Hanzi mazwi angu ekupendera ndeyekuti siyanai nemaitiro aya emusikanzwa iwakawanzwa varume uri kupanzwa. Eh, munofira mahara mukati memusha wenyu zvekuti anokunza kunyara so mukati medare mangu zvinondishibisira dare uri kupanzwa. Hanzi zvakadai zvinondishibisira dare nasekuru. Ini musunda kuti handide so. Hanzi handidi maitiro akadai aya nasekuru. Zvakanaka zvikuru vangu ndatenda vai kuzotiona pachiitiko chakadai aikona. Aiwa tinotenda sekuru. Ane nzeve anzwa. Zvakanaka ndoyambira ndichiti ngavasiyane nemabasa akadai vanofira mahara.